Mazitanda aratidzwa pavanhu vachidzingaidzwa anorema. Kwendera mudhuse musambo tizire zvenyikure. Tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya. Tumai kupenya, tumai kupenya. Hama dzinodiwa chadzoka zvekare ndofunga mukuona takagara aiwa tatadzaka kuti tichikurukura nekuti panga pasina kumira mushe hondo yacho tanga takurirwawo chera tikati daiwo shumba vangu varipo vaigona kuzongomirawo nemwere dzavo chera mazvona sei usoko sipo ngubo munkulunkulu nje wakadesicimile kodwa mahlabezulu kade kunzima ukoko phela anto ngiyathemba ukuthi limelele ukuthi lizwa amabizo akhulunywa lami yikho engubelele khona ngiyathemba ukuthi lasibona kanti selisihleze emasofeni njani ngesikhathi sangibona kade kungenzi ukuthi ngitsho sihlale ngitshelitsheni kade kunzima kabi kodwa sithanda ukubonga ukuthi akulalutho elwenzakaleyo thina yosifuna khathesi ukuthi silinike ugogo phela eseqamba amabizo abantu abahlanganisa ukuthi bethisa izindlu zabantu ngemithi amadzinodiwa izvozvi ndochirongwa chatamirira kuti gogo vachipedzisa pavakasira vachitaura kamazita acho nesu tizoti aiwa nyaya yakusvika kakumagumo vasingatizive rangosita ndinodzitando class senguva dzese ndichifamba nachiyera ibizo lami chiyera njengoba sekhulumile usoko kodwa njengazonke izikhathi ngakhohlwa ukusubscribe ku-Drewmas Media and Drewmas Media taking you to another level. Ndio zikabuda uko boda zokera ndipana hapo. Hizo zito ariko ezo angoda iso. Vane vachivharwa. Tinozongotsemura mazitanda. Andu. Chaizvozvo. Chitiri kuno. Tambani. Majira angu achipenga vaine varutsalo pauembata. Tenderedza masitenda arikapo. Cheka wacho. Ndipe mcheka. Aiwa. Ati mapena aramba kunyora. Aramba. Ndiye nyate. Uya mtuke hapa tinyore mazita tiri kubudirwa pano mumatanda. Tatofukire kudai tinyore ipapani ndachitokura. Tivaramba kupitsa zviteshini.
Buda bachena, buda bachena. Tenderedzei pane masita akashinga wondiverengira. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa gwara reupenyu. Ngatichigarai zvakanaka tichiona zviri kubuda mumatare edu tigarisike. Tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, Jehovah. Chedu tikati Jehovah kumatare tinototi musiki ndo vakatisika. Tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya. Mazita kubuda patati atidichi. Zviriko chero kwangu tinoenda ndichinonzi varamhepo nditosingatoziva kuti ndikuziva ikuona. Tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, Jehovah tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, Jehovah tumai. Mazita andaratidzwa apa vanhu vachidzungaidzwa anorema. Kwedirai mudhuze musambo tizire zvenyikuri anorema. Saka zvokuti ichi tiri kutaura murunyararo nemukuzvininipisa nemukuzvidzora kuti chero ukanzi zita rako toda kunzwisa zvauri kuita. Hakuna munhu anonzi ane imba yake kana wakura unorora wororwa wamumba mako kune zviri kukunetsa kwawarorwa kana kuti kwawarora kunyeba here. Unoenda kumasowe unotadza nei kuenda kunoti nhai vedwe mhepo iri kusumuka mumba mangu ndoitawo sei. Ungabva wati ande musha wese azviteka ndoendaka zvangu ndenga nemhuri yani yangu seni mangu mumba ndinototi baba gaitimbofambira matare kwedu ndekwematare ndoendaka kumatare pamwe pane zvandichaudzwa uya ari kundigadzira kana kuti ari kundiitira n'anga iya isu ndo zvatinotaura kuchivanhu kwedu ari kundigadzirira uya pamwe ari kutondigadzirira moto kumhuri yangu. Chandaziva chii? Hapana. Mangwana pari kuitika matara emusha kana kuti pane zvaitika wobva wanzi zita rako uri kuziva here usavhunduke kana kutya wototi aiwa tigadzirirei semusha tizive kuti apa pamwe ndakakanganisa mhiko handisi kuziva kunyeba here. Noti ukaita hondo isusu kwedu tinobva tati aiwa tinobva tazokubayirira pasi ndomafainauka nekuti kurova nyama yemunhu hakureve chinhu. Kurova mashoko hakureve futi chii. Saka mazita chero rakabudapo unoti ini ndaichiitira mhuri yangu kana kuti handizive kuti pandaiitawo mhigo dzangu ndaisairira chii nekuti musha uno unonge uchingonzi munhu wese ane dambudziko rake saka munhu anenge achifambira nyaya dzake obva wanotadza pamwe kuitirwa uri kubva wasairira chii. Hausi kutoziva kuti ndiri kusairira nyaya dzacho. Saka tauda kuti tichisvika panguva yacho tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya, tumai kupenya. Mwari wangu, Mwari wangu, Baba, Mwari wangu, Mwari wangu, Baba, tumai kupenya, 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 tumai kupenya. Mazita ari pano ina handizive vanhu vari muno mumusha. Tikanzi nyorai mazita semhuri pobuda mamazita pamwe vamwe akafa mumwe ane mazita maviri pamwe akafa ndiye akaita izvi pamwe anenge wakapiwa zita rasekuru ndo vakasiya vaita nyaya idzi kana kuti ndiwe hazvityisi. Mambo verengai musatye musati mataura tatendera namba ndofunga polisi iri kuziva kuti pano panei kana isu tiri kuti musha ngaugadziriswa ndosaka mambo vatitendera kuti zvese zvinoda kuitwa ngazviteze
kana une naro chingoramba uchitamba nesu mumhepo mauri kutambira imomo chete. Saka taurai madyira pamwe ndemazita arapa ndevavakidzana zvakamira sei ndizokudai ida handina mhaka usanditeera usiku bhozi wagara unonditeera ini ndichangotaura zviripo handizombomuzive munhu wacho but ina pandasvika manje padhakwa zvokuti umwe achaverenga kuti pamwe achafudza zvikuerenga zvisina kuti aisahamosha ndiregerere handichifa varipo nasabhuku ndozvanyorwa ozi ndaida kuti sabhuku vari apa ndichidedzera vachiona kuti bhozi handisina nyora uyaya pamone ndingonyoverenga zvanyorwa ine ndongotaura kuti ndozvahapo ozi zvikuverengeka chiro zvakaenda nekupi ndichadedzera chiro zviripo ivo vari vachiziva bhozi vachamira ina handisina dedzera bhozi ini zuva rangu rekufa richavapo chero ndikaurayo zviripo vana paina ndameno rakanzi rogers ndo rekutanga pakanzi godwin pakanzi florence pakanzi unis ndo mazita 4 andaura ari panapa ukatambotaura kuti pane ane chekutaura here kana kuti pane ane zita rake here kana kuti hamuvazive munovaziva here kana kuti hamuvazive tiri kutaura murunyararo kuti tinovaziva here hativazive here kuvhara kwakuchita zviso mumwe nemumwe ane matare ake ende ane zvaanenge achitira chihondo dzake. Saka kana uri kuti inini pazita rataurwa kana kuti ndindataurwa hazvisiri izvo taurai vapo vese vanhu vataura Hatu vese ndovakabuda matare ndovarukwa pane wani pane mazita 4 andaverenga hapo pano padara aiwa hanzi padara avo vari kune nedzido kune mumusha saka tine chekutaura here tiite mhiko dzinoda kuitwa sabhuku hanzi vana vari kuzikanwa mumusha muna vasive kunze kwemusha saka tati tochidii indiri muroro zvangu munomusha ndikangodaro ndajambira mazita ataurwa vanhu vacho varipo vanogona kuzvimirira nekuzvipindura nekuti ndanzwa baba vemusha vachitaura vachiti toda kuti moto udzimurwe akaita zvinhu zvoitwa go back to center timuone zvepagirazi handiti girazi rakundikana mbuya vakati ndakuita zvandoita ndopuwa mazita saka vamiriri vanotaurwa mazita varipo vanokwanisa kuzvipindurira kana zvinge zvakuoneka mukoita go back to center yachoni ndofunga kuti vazvipindurire paita runyararo rwokuti munhu ari kutozvimbimbindogerera ipapo sekungoita kwaanga achitapwa kuti anounza fesi kana kuti anounza tsoka pagirazi. Isusu matare edu chero ukazouya kumatare anoda kuuya kumatare ekwangu muchiona munhu achitaura kuti ndaona mbuya vangu ndaona vatete vangu ndaona sisi vangu ndaona hanzvadzi yangu zvemunomusha zvazvatondishamisa kuti kana zvaramba tichiona kamazita evanhu vane futi chekuita muno mumusha nedzimwe mhiko dzavari kuisairira pai kune vamwe kuti munhu azvitaure zvinokwanisa kurema hazvisiri zvesapo kunyepa ini ndaona harina kuramba aiwa ari kutaura kuti girazi raramba ngavaite basa ravo ndo zvatiri kuti zvokuti titi vanhu vataurwa vataure zvinosumudza futi chii nekuti zvezvi munhu abimbirirwa anenge aita sei atozarirwa kunyepa nemadyiro adii ewoyi ini ndanzwa zita rangu rataurwa nderipi handina kubatikana asi endai mberi nekubakefire endai mberi miite moto udzokere kuna akauyisa
chero tikataura tichidaro hatisi kuti ngatite hasha kana kutaura zvakanaka kana kuti tiramwirane kuti chiri kuitika chekuti panzi paitwa zvakati munhu baba anongoramba achita sei achiti ndinoda kuzviona chete pai saka go back to sender yamuri kutaura isu kana takuzoshandisa mushonga chaiyo chero kada kuzviti nekuti ndinoda kumbozama chokwadi unoita sei unokwanisa kukanganisika panyama yako kana pamhuri yako nekuti handi muri kuona zvinezvi zvida kutoitika kune vasiri mumatare vada kuti hasha handi muri kuona vanenge hatisi tameremere munhu nakona zita rangu tiranyorwa nechia ukasvika pano ndokuru hauna kana pawa iwo ndokadaura mudharangu Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea iwe Bafea iwe Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea iwe Bafea iwe ringa magosipi angave makuwa zvipo zvakavanda vanatsika mutanda nemapozitori vanofamba nomweya mudzimu nemashavi vanofamba nomweya mudzimu nemashavi nguva imwe chete nguva imwe chete zvandatobva kubasa tiri mupenyu zvandatobva kubasa tiri mupenyu mwari munotendwa nekusingaperi jesu munotendwa zvandatobva kubasa tiri mupenyu zvandatobva kubasa tiri mupenyu mwari munotendwa nekusingaperi jesu munotendwa nekusingaperi ndoenda pamedia yakafara Drewmas media ndiyo chete iyo yakandidzidzisa zvemalevo ona yakandidzidzisa zvemalevo Gare taking you to another level Gare taking you to another level zvandisingazoingiri ndichapfeka rivo panguva dzetina ndichatoja kuvhu
haimborwadza subscribe bvunza Andrew kana tandonawo pa vanongoti ngwebe. Nemufana wangu Bongwe atimbozaririra yedhata iri tititi atimbozaririra. Okay. Vane zvikwambo varimo munomusha asi kuri kunzi akasimudza mhepo ndiani Pamusoro. tiri varuwa mainini zvataurwa nambuya kunzi haisi mhosva munogona kunguva muchingoshandiswawo mangwanzi munova muchingoshandiswa. Ndagutsikana nedare iri. Ini ndagutsikana naro dare irori riri pachena ende ndokwese kwandava ndichifamba ndo vanhu vandava ndichibata ivava nekuti marasha chaiwo moto yanga ichikandwa. Okay, tauya kwamuri zvabuda mundare mazvinzwisisa here? Ndakafamba patatu ndikanzwa same kunzi munhu ari kuti mukuru musha akadai vanhu kuona munhu akafanewo zvakare anokutera pese pauri kuti zvezva washanda saiti zita racho rataurwa ipapa awanzi ndavanotumwa kupopota zvari pasaidha mumwe wekuti anokwanisa aripo munhawo mazita abuda ese vanhu ivavo ndakakwanisa kuzviwawo ndakapamba nzvimbo dzokwanisa kuita nhatu saizvozvo matambudziko atiri kuita vanhu vari kuwata panze 3 weeks vanhu vachivata panze chikafu chakatsvira mudzimba indogara mumasvingo vandogara kwandoshanda hangu ndakatouya nedambudziko irori remoto ivo havasorwadziwa nezvekuitika chifa aripo kana ivo vaita nharo mambo vachienda unovhara sowo iroro kusanga unovharwa chifi otora matano chifi ndane simba rese isati temheremhere nawo nyaya tinosiya kuna sabhuku nekuna chifi zvabuda musarudzo zvikuratidza kuti kubva Matara achitanga mhuri yanga chingoti vhiringidza ndiyoyo ende vanga chingopokana nazvo zvichireva kuti ini ndagutsikana nezvabuda Matare. Zvichireva makambozvinzva here kune mamwe matare ndezvepekutanga? Ini kune mamwe matare taingozvinzwa asi taifungidzira kuti vanhu vechipostori vanhu vakamakana saka taifungidzira kuti ukafamba kune mumwe mupostori anenge achidhisa mumwe but hakuzonadzo zvinoti zvechokwadi ndozviripo. Zvaitika tazviona ende zvaitika zvine zvazvareva ende zvine chimiro chaitika zvisinei asi nekuti zvaitika zvataurwa hazvina mhosva nechikonzero pakutaura dare ratanga richitaura kuti hazvina mhosva pamawakaenda uchiti uyo kuda kuprotekta imba yako kana kuda kuprotekta mhuri yako zvisinei hauziye chikonzero chaita kuti iwo uudzwe kuti ndo zvauri asi zvaitika ndizvozvo ndo dare rabuda riripo ende nemazita adanwa ndo zviripo dai changa dziri nhema chokwadi chandinoziva kazhinji chokwadi zvachiri chinorwadza chifi zvachinoita chifi inorwadza saka zvazvinoita ndezvokuti chokwadi kana chichirwadza ndo zvachinoita ndo mviromviro yadzo nechikonzero chekuti isu tanga tiri mumusha waitika chiitiko chaitika asi nechikonzero chekuti uyo angari kwaangari akamirira kuti zvichazoitika ndozouya ndoita musindo ndo zvaita kuti dare rikatwe uye rivharwe harina kwaraenda asi ndo zviripo ndiye akonzeresa uye ndiye vakonzeresa zvaitika izvozvo. Ini handina mazhinji andinotaura ini ndatodumbirwa ini handisi kuziva kuti moto wacho uchapera here dare zvarisina kupedzwa kuitwa vanhu vacho vaya vakuda kuita noizi vanga vataurwa mazita vacho. Ini kuenderera mberi ndinoti dai mbuya vatidzimurira moto uyu chete tasara tagara zvakanaka hazvigari hapagarike vanhu tiri kugara panze tiri kuvata panze wangoda kupinda mumba moto tobvira handiziye kuti chii. Kuzopendera sei vo vakumhanyiswa mbuya vanhu vachona havasi vatoendera ivo dai vachingozama kupendera handi chifi ari pano chifi ndiye anotaura zvekuti vapendere nhingirikiri vapendere moto wavo saka ndofunga ini ndakuzvisira kuna mambo ndo kutaura kwandiri kuita kwokupedzisira. Ini hangu semwana ndiri kufara
nebasa ranga richiitwa nambuya. Pachirungu vanotaura kuti mubhaibheri vanotaura vachiti where there is God there is Satan. Ende pana isusu zvinhu zvedu taachita zvinhu zvedu mache nemazvo zvisina nhingiririkeni. But Satan azoda kuuya akuziva kuti chi taakuenda munhingiri mugungwa makana mune mvura isingagumi. Asi ndinovimba nezvazvaitika pane zvine chirevo zvikutoratidza kuti zambuko taakuriyambuka asingadi achida, because isusu toziva kuti zvaitika panapa tatirazva zvazvine gwara, tina mambo wedu wedunhu, tina sabhuku wese ane kodzero yekuuya. Anofunga patakatanga ndofunga zvakanzi asi ari kuona kuti dare rino riri kumuremera, dai wasuduruka. Ivo vachano vanhingirika vakonzeresa noizi yanhasi ndo vakasuduruka. Handizive kuti toita sei, nokuti isusu tashorerwa mambo wedu uye sabhuku vedu vano akatishengeta. Asi nezviri kuitika pano pamusha ndandichikumbira kuti dai gogo vatipenderera munamato edu sezvo tasvika kwamvura machika makumbo. Tambonzwa muchiti pane vanga vachiona mune vamanga muchiona, pane vamaona pane zita here rabuda pane vamaona pajira? Zvaita zvakanaka. Ndinovimba inini handisi kutaura zvekunyepa, ndiri kutaura zvandachase zvandaona panhingirikeni pamazita ataurwa. Munhu wachona aripo wandaona ini. Ende sezvo tanzi tinoda zvinhu zviitwe murunyararo, handina wandotaurira, handina wandonhingirika. Munhu wachona ataurwa ndamuona ndomuziva. Zva muchirongwa chapfuura muchitaura kuti makamboona zita renyu rakanyorwa, makazombofamba here mukanzwa matare kuti ndiani kana kuti chii? Inini zita rangu ndakariona riri mumbiya yanga yakanyorwa zita rangu, handisi ndakaiona. Ndakatosvoudzwa nemwana wemukoma wangu ndobva ndamhanya ndichienda, hanzi handei mukoma ningi baba pane kwakanyorwa zita renyu. Ndakamhanya ndakanwa musi iyoyo doro rakapera. Ndakasvika nhanhingirikini mbiya ine zita rangu, ine zviyo zvakakangwa. Handina kutya, ndakangosimudza chimbiya chachona ndikachiroera pasi ndikati nemuzita raJesu hakuna zvinoitika kwandiri. Ende zviri kutirwadza zviri kuitika pano. Muchimbofamba here kumatare? Inini hangu kumatare kwandandichienda ndiko madzibaba muzvimwe nonhingirika. Ndinovimba vazhinji vezvo kazhinji vanongoenda madzibaba. Asi mweya waimbotaura here kuti pane vakadaro vari kuita dare zvinoenderana nedare ragogo? Hongu pane zvakataurwa, ndakataurwa pakawanda kuti pane zviri kuitika. Ende uye pakatozotaurwa pakafa vamwe baba vedu vanga rigotwe remumba mana baba. Pakafa takatoudzwa kunzi aiwa musanyozvinetsa vana ningi kwatakataenda semhuriwo yedu, zvikanzi vari kudyana namadhara enyu. Saka zvikuraza kuti isusu zviri kuitika apa kai handina chandikatyamadza. Tambonzwa kuti imimi maibudirwa ichokwadi here? Inini handizive kana kuti kunonzi kubudirwa kana kuita sei, ndongoerekana zvimwe zvinhu ndakungoita sei, ndakungotaura. Kutaura munereve munotaura zvinhu zvinenge zvichiitika masikati here kana kuti munenge maita zvekugarwa o munorota? Handite zvekutaura ndakapfugama kana kuita sei kuti tina kuningirika. Ndinongotaura ende zvimwe zvino zvanditozoudzwa ndataura ndizvisei. Pamusoro mhuri dzese uye nemhuri dzekwamujuru ndanga ndapiwa chichemo uye kana chikumbiro chekuti ndinobvunza ini ndakanga ndisipo kwazuro kuti chifi vakanzi vakafona nezuva ramarimwe zuro vachiti dare ngarimirwe kwazuro. Saka pane munhu akauya panapa achiti chifi vafona. Saka inini ndabva ndabvunzwa ndobva ndatumwa kuti zviriko, ndabva ndaenda kune mutungamiriri wedu anova chifi. Chifi vabva vandipindura vakati handina kutumira kana shoko rimwe chete, asi ndakazofonerwa richibva kuno zvikanzi misa dare roramira nhasi, pane zviripo nemusha umu. Wemumusha menyu wamunoziva nanganai naye pedzeranai naye ngavapedzerane naye munhu wavo vanomuziva. Ngiyathemba nizibonele emahlabezulu
kumbi trazimbi indaba haya kube nzima amabizo aqanjiweyo ukhulwa kade ekhona lwana de qale ngife episode lena silitshelene yokuqala khululwa nade yala phela ukuthi hayi mina ngifuna ukuthi kube lekwebhias lokho hayi oyisifuko uphe khona futhi emabizweni abanye nje abantu ababehamba khona ngiyathemba abanye lizizwelo sithi laba sijwavele kade sikwazi ukuthi yibo endesichazekile o sisuthisekile ngedale leli lenzakaleyo ngoba abantu bangikhona vele into yabo abantu abanye abaningi bangikhona emashops babehamba bekhuluma ukuthi yebo ngiyekelani buke kuthi abanye babengafuni lokubuya ukuzosibona abanye ugogo bathi beqalisa ukubuya abanye bathi hathi nasenzi lokho siyahlala ngale then ukuthi abantu bephume bemzinyana ukuthi betsheze ukuthi asilani lakho lokho kwesintu abantu babehlezi ukuthi belalele ukuthi kuthwani kodwa hayi muleZimbabwe lizizwele pakaipa ndofunga zvekutsanangurana zvichera ndizvo zvokuti hazvina kumbomira zvakanaka kuti ndofunga mukatesa kutanga kana pane vangu vachitedzera chirongwa asi kana panenge pane vasina mukaenda munonyatsonzisa kuti zvaifamba sei ndofunga zuva rekutanga takasvika kuchikurukura nhau yacho pampana madzimai vakati aiwa isusu zvatitombode hatiite vakaenda kunogara uko vakazotanga kudedzera zvavaidedzera vasiri mudare zuva repiri zvekare zvikanzi zvonizvo mhuri dzese ngadzungane asi kana tamudare munoita zvinodiwa mudare kungobata buti pane vakasimuka vakati aiwa isusu izvozvo hatiite asi nhasi uno pachiitiko chaitika ndofunga vaitereresa dare raitsanangura pachikuru kuti kupfeka nguo chena ndiko kunamata unogona kupfeka nguo chena uchiita zvakaipa saka ndofunga zvichienderana nezvaitika nedare racho ndofunga manzwa mazita aDomagogo vanenge vasingazive mazita epamusha panapa ndofunga vangonyora mazita vanyora vachibva pamukomana kuti ataureka mazita acho asi katazoona kavanga vasipo hamene vangu vachiita nezveipa vazongosvika nehovhiyo vachiti korangu zita ranyorerwe yeye apa ndo munhu akambobva mudare mazuva ekutanga ndo vanhu vanga vasiri mudare ndo vanhu vanga vachimuka nehasha soko singakaikachana omunye umuntu oqanjiweyo kade ngumkhulu wamapostori njengomkhulu wamapostori ekwazi ukuthi hayi nxa ukwazi ukuthi ayisikho kwamanje athi hayi uNkulunkulu ngoyokwaziyo uzithulile kodwa wabuya yena wathi mana ngisebenzise okwenyama sesizibuza ukuthi unoita sei ichokwadi cause kana tichitarisa nhau dzakadai tikutarisa kuti hanzi mumwe abatwa pamazita ipapo mukuru wesangano asi ukaona mukuru wesangano achitadza kuzvidzura tomboti pamberi pesangano akumuka da kuita hasha ukanda Zvibhakera pamberi pemasabhuku amai hatichazoti ndimai madzimai kana kuti vakunokumura hembe nguo pamberi pachifu mambo pamberi pevana pamberi pana baba pamberi pevakwasha vachibvisa hembe vachisara vasina kupfeka isusuwo neso zvinopa mibvunzo yakawanda kudarika mhinduro kuti kana iwewe pamwe wanzi unobuda mausiku vanobuda mausiku vanenge vasina kupfeka saka pamwe hazvikushamise kungoti pfuku masikati machena nekuti pamwe chinenge chachijairira hatisi kuti ndizvo neso tiri kuita zvinhu zvataona zvataurwa mumatare iko kunyapela musokositeni kuti kulabanye babuye ngulala akuthi ayiba bakhulu bani besonto kula munye umama layo sonto akhona ngale semjeje nguyakade sikhipha izigqoko kulothi kule nduna kulabo sabhuku kulabantwana kulabafana wonke umuntu ekhona sebesingasakwazi ukuthi lulaka bani olwenza umuntu ongumfazi ezekhipha izigqoko ukuthi sokululaka lodwa kumbe kulowunye osokubuyile ngesikhathi esingayisiso ungaboni ukuthi hayi kusemini pakaipa saka nesuwo hatizive ndofunga muchitarisa nhau yacho hatina kuzotonyatsoita kupendera kwakanaka nekuti vanhu vamwe vabatirana mabhemba vamwe vatone hasha vamwe vatodai gogo vachizonotakurawo namambo kuitira kuti vanhu vanozoti gogo ndo vatinanga isusu tikanzi hapana kwamuri kuenda mota iyoyo haisi kutomboenda ndopandarangarira dzimwe hama dzedu chera dzinosimbotiko Drewmas vambai nemasecurity nembi
nembinga dzinozokubatira ipape pazvinenge zvauma nekuti isusu takadedzwa kunzi Drewmas Media yaimutibatsire dambudziko rakati from day one asi uno zvakunzi inini so ndiyabona ukuthi ugogo layiqinise thatha muhinduna thina sazingenela ngaphi sazingenele ekuyimweteni kwethu elikwaziyo khona kana sadla phansi kodwa indlela yangikhona vele kade ingagijimeki kade sithi singabona imoto nje uvalo luke luthi thatha ngoba kade sithi sizayamelelwa phambili ibethi mankazana kade lizenza abahla ichipanichera nekuti pazvataura kunzi hapana kwamuri kuenda mota yaisi kutomboenda ka tazongoti Mwari chitungamire ndofunga rodhi yacho yakashata zvokuti chero kana utsika mafuta unenge uchingobhamba so hauzoti zvichafamba sei kumberi pamwe vabuda kuziva kwabuda vanotigarira umberere taichingoti ameno asi kana manzwa paye tichiti taita breakdown mota yakazongotiwo zimu road asitandi pane chinhambo zvokuti kana dai vanga vachida kuti bataka taitambofamba ndo patikazowana challenge yaya yemota zvichingosanganawo nemota yacho kuti yagara haisisiri good condition yafamba zinyathemba leZimbabwe lizibonile kulabanye bazafuna ukuthi phela bencedisa indaba ezitshiyeneyo but yonke into eyenziwe ngugogo basuthisekile akulanto abayisolileyo kwaba besithi umlilo uyatsha khathesi akusabonakali lapha babembizele khona ukuthi ezokhuluma nje abantu bezobona ukuthi ngobani abayenza ukuthi bebe nodubo lwenjalo and thina njenge-Drewmas Media isikhathi eziningi asithandi ukuthi sihambe lo muntu ozasiyangisa sebesikwazi ukuthi singahamba lo muntu oncedisayo abantu kabasale besuthisekile umuntu ongabanjwa abantu bethi avela kusethu singuye kade sisesaba ukuthi engayekela ukubanjwa sikade sizathi iDrewmas lapha lisilethele omunye umuntu but bonke abantu ade bazakala ukuthi yibo but bengazake betshelane wabanjiwe yithu lethe sikuthabile ukuthi at least akusalanga phela lezane ezinkulu zokuloya zingaqanjwanga ndofunga kana nawe yakadai tichitarisa zviri kutaura nachira kuti vanhu vazotsanangura kuti hongu vamwe tafamba ka3 vamwe tafamba ka4 pese patiri kufamba vanhu vavo ndo vataibata vanhu vataurwa ndizvozvo zvaitika isu seDrewmas Media tinoti aiwa basa redu taiita ndofunga kana mukatarisa nhau yekurushinga iyaiya vanhu vakazenge vakutaura kuti aiwa pane magogodera akagara apa angomwa muteo but arutsa zvainzi anorutsa anenge asina mhosva asi vaiti aiwa tiri kuona kuti ava varutsa ndo vacho vakagara vanhu vedu tikutovaziva kuti uyu ningi naningi naningi asi toda kuti zvibude pachena apa tinotienda nekuti vanhu vatopupura kuti aiwa ndizvo zvinhu zvaitika aiwa mbiri katipe kuDrewmas Media tinoipa kuna musikiti tichitenda zvekare gogo Magumbo vamira nesu munguva dzakaoma munguva inorema yakadai yekuti munhu unogona kupondwa uyezve munguva yekuti vazhinji vanhu batsira vanotiza pazvivhidhivhidhi kuti kundinganokonewa zita rangu rinobva rasviba nekubatsira kwanotiita vanenge vachizovada aiwa kamunotibata seDrewmas Media asi moregererawo pakuti munhu wenyama vanogona kuzwandira nekuti munhu wese anenge akuvada saka ndimo munofanira kuzvinzwisisa kutongoti gogo havasi kundidera gogo izvozvo havasi kutaura neni havaswere vari paWhatsApp zvekuti vanenge vakamirira imimi kuti every time ndiri online cause izvezvi atimuona tinenge taenda navo kuMhondoro vanenge vasiri paWhatsApp vanenge vari muzidare revanhu anodzoka munhu aneta mangwana achimuka pamwe pane mumwe atosvika padho iwo ngoti inini havasi kupindura WhatsApp yangu saka izvozvo ndofunga sevanhu venyama munofanira kuzvinzwisisa njengoba usoke ekhuluma phela ukuthi sithanda ukuba ngugogo Magumbo ukuthi ube lathi ezikhathini ezinzima muleZimbabwe ekade sihlangane lapho kungamunye umuntu kade yathi yehle baleke but umuntu okade ozithembile ukuthi into le nxa ngithe ngiyayenza nxa ngithe udubo lolandukwanisa kodwa nxa ngithe ngiyalukwanisa ngiyama ngiqine ngiyi-one njengomuntu wesifazane pakufamba nemakhombi ukuthi umuntu wesifazane uthi hayi akulalutho abangasenza lona uNkulunkulu ngiyozasithungamela siyathanda ukumbonga kakhulu abazafuna inamba zakhe liyasibamba ngoba ngiyakwazi ukuthi kuningi kakhulu okwenzakalayo ezindlini emizini etshiyetshiyeneyo liyasibamba thina sifuna ukuthi elincedise ugogo kodwa lingakhangeleli phela ukuthi
ungafaka imessage khathesi ukuthi uphendule khona ngumuntu ohlala ebhizi ngumuntu ohlala ehamba lathi ukuthi siye khona ngale sayenza okokumncenga ukuthi hayi kule muli esihluphekile so lingasabi ukuthi lisibambe nxa lifuna inamba zakhe. Asisengubadzo said don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.